Kulet TV, Kulet. Muna ndiye mwana anese uyu. Anese mwana uyu. Ndiye ari kutibatsira ese majembere kuti tinzwikewo pamhepo. Chinzwazve mwanangu yandauya nayo nhasi. Ndinoteerera maaudio ese kubvira baba Chinogurei, ani ese ndinoteerera. Ndateerera ndinosanganisa chinhu 1 ndobuda nechinhu 1. Nyaya yanyanya kundizwadza kana kuti nyaya yanyanya kundibata inyaya 1 mwanangu. Inyaya 1 handizivi kuti maZimbabwe tingagadzirike sei paunhu hwakadaro. Kune tsumo yekuti izvoni panorwa hama nehama mutorwa kanda dombo uri nekuri handiti 1. Tsumo iyo yakaisirwa zvinhu zvazvaitarwa nevakuru avaitaura vachinzenga, vaitaura vachinyatsobuditsa pachena. Wanzwa. Saka nyaya yangu iri pakuti all right, ndinokumbirawo vari mugroup kana kuti vari the top brasso yeye kwa mwana wangu nyoka nyemabhunuyu, Mudzingwa, Saruwaka nakomrade makomrades ese munozivana. Maybe hamuzivane face to face, hamuzivane chichi. Ndaikumbirisa vana vangu nditeererei mundinzwise, ndiri bama venyu, in fact ndiri gogo venyu, munditeererese vanangu. Ndaikumbira kuti mukaona mumwe wenyu ataura zvinhu pasocial media zvamusina kugutsikana nazvo, endai kuinbox kwake. Nekuti the moment yamotanga kwamaataka pasocial media matovhurira zvigananda mukana wokutanga kutove ndizvo zvinenge zvatopa forefront. Yevo vazovaona vazodai, yowe vazoge zvakazonge zvikazodai. No. Atidi vaya vanoti mbudzi kuzvarira pavanhu yati ntandikwe imbwa. Atidi imbwa dzatinoda kutandirwa apa isu. Atina kana imbwa hwane yatinoda kutandirwa kana mbudzi yedu yozvarapa. Atidi. Ndinokumbira vakomana vanangu, motorana moenda kuseriko monoti mwini moregera kuti uya pavanhu muchitaura kuti zvataura nhingi zvazvina kunaka nekuti zvakazodai. Wongu nesi tinogona kutaura zvisina kunaka. Munhu wese pano pasi pezuva hapana asina kumbotadza. Munhu wese mutadzi. Asi chinongodiwa kudzokera paaltar yako iwe naMwari wako wopfugama uchirevesa kuti hauchazozviiti. Pane zvitadzo zvisingaregererwa naJehovha Mwari wehondo. Cheupombwe Mwari haregerere kunyange zvodii. Ichocho don't. Ukauraya munhu ukadzokera pana Mwari kuti Mwari ndakauraya gogo ava, handinazve rimwe ropa randichauraya. Mwari anokutarisa kuti wauraya vanhu vangani, anokuregerera. Izvi ndiri kutaurira vanhu vari kwedu kusaidhi kwedu kwanyoka yemabhunu kuti ndakumbira kubva nhasi, dheti richiti handizivi nhasi ndi 16 iFriday. Handizivi nhasi ndi 16 here, handizivi zvemadheti handabasa nazvo izvo, handizivi. Asi Friday, May 2025. Friday yechipiri muna May 2025. Yandiri kutaura iyi. Kuti ndokumbirawo muende kuseri munoti mwini regei kuzoya muchitaura izvozvo kuti ningi wazoti zvikazoti. Munoziva kuna vamwe vanhu vakangogarira kubvongodza muto, vamwe vachida kuseva. Hatina kwatinosvika mukaita system yamakutanga kuita iyi. We are going nowhere. We will remain suffering until we die. So for us not to suffer and die, we have to repent. Kusaita izvozvo zvamuri kuita izvozvo zvekutaurira mumwe akatadza moenda kuseri mozodai. Ndinoona baba Saruwaka mwana wangu uyu haana munhu, even vanhu vakamaataka, mwana yanzwa nemaataka akawanda, but he never come and say ningi. Anongotaura kuti zvamuri kuita izvi ataure, he doesn't mention zita remunhu. That guy mention zita remunhu. Anotaura kuti kana ndiri gogo anongoti zvamuri kuita izvi vanhu hatisiyane nazvo, ngatitifambe nzira imwe chete. Not
kumechena kuti Saruwaka akazotaurira zveakaundi zvikazodaizo. Aibo ndakutsamwira mwanangu. Ndakutsamwira zvizhinji. Ndakutsamwira chaiko nezuro ndakatsamwa kuti panga ndichasemura foni. Musadaro asi ndadzokera pana Mwari kati Mwari muregerere. Who am I kutsamwira munhu? Handisi ndakasika munhu. Jehovha muregererei pamwe akaita nekusaziva. Nekuti ukabata foni unozongochomoka wotaura zvimwe zvisina basa nekuti foni inongokupa kuti ramba uchidudunka. Hatidi kudaro. Tinoda kutaura mashoko enhingiriri erevolution yatiri kuenda. Saruwaka papa kutanga paya akataura zvakanaka kuti isu hatisi munhingiriri, we have got our own movement. Handiti akadaro. Akazodzokazve akati no guys, we are in the same path. Tiri vanhu vamwe chete. Chatikurwira chinhu one. Tatoda ndechekuti zvigananda zvibve zviregere kuramba zvichimora. Handiti ndozvaakazotaura. Ende akataura chinhu chaanoda kuti chaakanganisa akasaruwaka. Futi handani chinhu chakakanganisa pazvinhu zvese zvemaaudio yake anotaura iwani ichocho. Akaya akachidzoka akazodzoka anangopedza kana zuva akadzoka akazvikorekta akaita zvinhu zvakanaka. Ko ime ndimi vanani munoenda pasocial media wazotaurira zvefundraising. Chidiudzai zvamakati zvefundraising zvacho. Chigurupu chaHaikwei. Yes, Haikwei. Yes, chakahaikwa chigurupu ichocho. Sarewa vanhu vangotitacha. The best way kusangotaura zvekumokana pachenyu. Hatimokei ava vanhu vatikutasana navo. Tisiyane kurwa pachedu. Yes. Chimurenga zvachakarwiwa ichi makomrades zvaakanga ari kutsangoko vachibikirwa. Isu taitomhanya kuteerera nyaya dzotaurwa mumaraini mumasikati mane tizopa makomrades information. Saka makaona nguva yehondo kwai mutengesi ngaachekwe murume wakaudye. Kwai mutengesi ngaasungirirwe matombo akadwe kumatinzi kadwa mudziva. Ndo vanhu vaikanganisa revolution. Vakasakwa kuti nyika inonoke kutorwa. Iyo yakanga yapadhuze. Yes. Nyika yana kutorwa nepfutika yakazotorwa neLangesta. Vanhu votaurirana. Nekuti vanhu vakanga vabva kubhesi kungodzi kwamasoja akati masoja aifamba nebhifi neye achifamba ungonzi kagaba kebhifi wachamu takanga tiri kumuningiri kwakati kusango kaza zvaisvika kumakomrades madheri vanokuinga oti amai pabhesi pazera taurai zvamakataura. Ndekuti mukati mamakomrades maive mine masvikiro vaiona. Ndizvo nesu revolution mukati medu mune masvikiro, mune vanoona, mune vanotungamirira. Saka ndinokumbira vanangu nenyasha dzaMwari, nyasha dzewedenga, Jehovha wehondo watinotenda, ngatiregerei kuti chinhu chedu ngatitei chaibvira mumba. Hakuna chaibvira panze. Chaibvira panze chinodzi bhatsu dzako mhuri dzotadza kudya. Ndozvamuri kuita izvi. Dzako mhuri hadzichi. Nekuti chaibvira panze. Ngachitei chaibvira mumba. Mukaona gogo wakanganisa pano pasocial media namba dzangu anoda vanhu handidi kuti mukire nupe namba dzangu vanhu vese. Yes. Munotaurira kire anondiforwardira kuti gogo onai zviri kuita vanhu vari kukutuka ende kuti muri kutuka vanhu. Ika ndakaisa audio yekuti sorry vanhu vese vamayouth andakatuka kuti stupid aya ndakati sorry. Yes. Saka ngatirwei hondo. Hanzi kurwa kwakanaka kune mubairo. Tikaita tsika yatiri kuita yesocial media iyi yengoti chaitika pasocial media nacho tek chaitika pasocial media nacho tek we are going nowhere. Hakuna Zimbabwe inosununguka. Ndati ndiri kutokutaurirai nhasi. Hakuna Zimbabwe inosununguka. Yes. Handina kuona dambudziko rina Saruwaka. Handina kuona dambudziko rina Mudzingo. Ende kana muchiziva munhu akazvininipisa pavanhu vese ava ndimuSaruwaka naMudzingo. Vakazvininipisa. Loto Mudzingo anoatakwa each and every second. Saruwaka anoatakwa each and every second. Uyo comrade uyo anoatakwa each and every second. But kana waatakwa
do you go and confront those people? No. Do you come on the internet uchitaura ukazoona musari wako otaura zvinenge zvanyanya, ukaona Mudzingu otaura zvinenge zvanyanya, ukaona that comrade otaura zvinenge zvanyanya, asi chandinokumbirawo, the house of Nyoka Yemabhunu must be stable. House of Nyoka Yemabhunu ngaive chaibvira mumba. Taurirana itai mwini tukanai kuseri kostereke when it comes pa public. Taurai nezwi one. Taurai nezwi one. Haikona kutaura kuti heza atidi kuzvinzwa izvozvo ngazviva zvapera izvozvo. Ngazvipere izvozvo. Taurirana endai kuseri. Manhamba dzenyu munozivana. Yes. Hakuna asina namba, hapana asina namba dzasaruwaka. Ini ndotori nadzo. But I never go kuinbox kwake kutaura kuti wagona kuti wadi, because munhu wese akamuendera foni chanopesera irasazve inoremerwa. But what we do, akataura chinhu tinongostika kuti thank you, tinongostika kuti wazviita kuti azive kuti tiri kumutenda. Anti maona kana comrade vaya vakataura saru vakachi vakaisa chinhu tinotongostika kuti ini pavakataura mashoko ndakastika kutsamwa, ndakasenda kabloka akatsamwa, ndatsamwa nezvawataura mwanangu, ndatsamwisisa. But but kureva kuti kutsamwa kwangu hakuna kwazvinobatsira, hazvina zvazvinomubvisa. But iye semunhuwo akabva kuvanhu anotoziva kuti apa ndakaresva, hatitei chinhu chedu chaibvira mumba. Social media hongu yakanaka inoisa mashoko kure. Inotoda kuti paiswe zvinhu zvakanaka, zvakaipa hatidi. Toya panyaya yaNyoka Yemabhunu. Musi wekuzima Nyoka Yemabhunu abuda, varume kune vanhu vakatongwarira. Ende ndinokumbira makomrades ari kuita Nyoka Yemabhunu, maroya, Saruwaka, and all those, zita rekuti Saruwaka, that is the name yangu pamuromo pangu naMudzingwa, ndo vandakanyatsobatisisa neNyoka Yemabhunu. Ndinokumbira kana moita izvozvo, kana Mwari vatungamirira next week Nyoka Yemabhunu aburitswa, because Canada zvichamhanya izvo kunobhadhara mari. Pamunozotusha vanenge vabhadhara, ende zvomhanya zvekuda kunomutora. Taurirai vanhu vakachengetedza Nyoka Yemabhunu kuti kana pasina munhu anonzi lawyer rinonzi Ningi naNingi, kana kuti pasina lawyer raNyoka Yemabhunu iro rofanira kuenda netimu. Ndambonzwa mamai vataura kuti izvoni dapeka semukadzi wongu mweya wokurwadza wokuzvara wokuti rwadza, kana uri kuti rwadza kuti mwana ye paachabuda anozodiko, ndobhururuka here ozodiko, nekuti vanhu, the whole world is watching, and even the whole world, even it's watching, doesn't help. Dai yaida kubatsira the world, yakatibatsira pakawinda chamisa, they didn't help, and vakapfuurira mberi vachiita magadziriro avo eSADC zvikabudirira. So we don't need SADC in our ground. We don't need a African Union in our ground. We need ourselves. Like zvikuita dzimwe nyika idzi. Taneta nezvigalanda isu. Taneta nezvigalanda. I don't hate President Mnangagwa. No. Andivavenge vaya ende ndinovafarira. But I hate the way vanhu vavo zvavari kuita. Nevana vavo vari kuba. Ini shoni asingambovenga. Ndatotaka kuvenga paakaita zvese zvaNyoka Yemabhunu izvi. Papo vakagumura. Kuda kumupfudzirei mukadzi wake makauraya kuZimbabwe. Watiza wakusiyai kunyika kwenyu. Itai zvamuri kuita nenyika yenyu. Iye ari kukutaurirai chokwadi. Ndatenda hangu. Vane nzeve dzekudzwa vari muhouse yaNyoka Yemabhunu, ngatiitei chaibvira mumba. Zvesocial media tiudzei zvakanaka zvinenge zvasikira zvichiitika. Zvamunenge taposa zviya uyai kumainbox mutaurirane mwini zvinopera. Ndatenda hangu. Muve nezuva rakanaka.